Tinosangana zvakare manheru anhasi pazuva rino kuti tisimbisane neshoko raMwari. Ndinobonga Mwari nekuti unotichengeta, and I trust kuti wherever you are Mwari unewe, Mwari wakuchengeta mumhuri yako, mbasa rako, pane zvese zvaunoita. Tinopfurira pamberi tisimbisana kubva mushoko raMwari. Ndichaverenga kuna Luke chapter 15 verse rimwe chete, verse 31. And they said to him, Son, you are always with me, and all that I have is yours. Son, you are always with me, and all that is mine is yours. Ndoda kugoverana nemi nemashoko mapfupi pamusoro pe benefit yekugara muvapo wa Baba. Advantage yekugara muvapo wa Baba semngana. Pano tine story yemkoma wemfana uya unonzi mngana komana wokurasika, mwana komana mparadzi, the prodigal son. Wadzoka kubva kwakanga ayenda, mukoma wake who never went away, who always was with the Father, who was always in the presence of the Father, was always in the house with the Father, always close with the Father. But he did not know that kuve pedyo na Baba kune mbairo, kugara muwepo wa Baba kune maropafadzo, kugara muwepo wa Baba kune ma benefits ne ma advantage. He did not know. Muningina wake paakadzoka unochema kuna Baba achiti, Baba pavakaurayira muningina vakaita mutambo, vakauraya muningina mombe, vakaita chikafu, vakaita zvidyo, madlo. Unoti imimi Baba mwanakomana wenyu uyu wakatora fuma yenyu akanoiparadza nepfambi nekurarama kusina maturo. Wadzoka makumwirayira mombe nokumuitira mutambo. Ine handina kumbobva ndabva pano pamba. I have been always in your presence. I have been always with you. But hamuna kana kumbondiurayira kambudzana. Kana usingazivi kuti kugara pauvepo wa Baba kunokuwanisa chii, unochemera kambudzana. Uyu uri kuchemera kambudzana. Baba vanomupindura panapa vachiti, mwanakomana wangu, iwe ugere neni nguva dzose. Iwe unogara mupresence yangu. Zvose zvangu ndezvako. Vana baba nana mai vakomana nevasikana, ngatigarei mupresence yaMwari. Kana tagara mupresence yaMwari, zvose zvaBaba zvinobva zvava zvedu. Maropafadzo aBaba anova edu. Nyasha dzaBaba dzinova dzedu. Guidance ya Baba, protection ya Baba, blessing ya Baba inova yako. Stay in the presence of the Father. The Bible says, in the presence of the Lord is joy forevermore. There is peace in the presence of the Father. Guidance yake, protection ya Baba, maropafadzo a Baba, kukunda kunova kuna Baba, ndokwako, fuma ya Baba, nenhaka ya Baba. Bible rinoti Roma 8 verse 16. Tiri vana vaMwari, mweya mutsvene unopupurana nomweya wedu kuti uri mwana waMwari. Uye uri mudyi wenhaka yaMwari. Nhaka yaMwari ndeyako, mufaro waMwari ndowako, kurapa kwaMwari chese chaunokumbira kuna Baba vanokupa nekuti unogara muuvepo waMwari. Gara patsoka dzaBaba, gara muuvepo waMwari. Usabviswa nechimwe chinhu muuvepo waMwari. Usabva muuvepo waMwari. Son, you are always with me. All that is mine is yours. May the Lord give you all that is his. May the Lord do for you that which no man can do for you, because you stay in his presence. God bless you.